Panapa ndo pamusha penyu. Eh, ndo pamusha panapa. Eh. Ya. Vakomana tiri kuvaona. Eh. Hazvina kumira mushe zveshuwa. But mamusina kutaura kana ndikuona hanzvadzi yangu iri kusuka paseri apa. Iye ndiye atakasirira zvatamboti takuenda kumba tikati no takumba ndotochapedzisira zvemusikana mudiki. Dambudziko rari kuita paari ndei? Dambudziko rari kuita paari pakutanga kuzvarwa kwakaitwa akatanga kufamba tatanga kukambaira aifamba nedumbu kunge nyoka kunge gwama aifamba nedumbu achingoberekwa kuti atange kukambaira aifamba nedumbu ita zvoti kwa pese panapa paita kusuka panapa nekukambaira aikambaira nedumbu akaita zvokudai tikazobatsirwa nemadzibaba vamwe uko kuti asaite izvozvo Gibson madzibaba Gibson akazoenda havo kupi South vati mwana ha mwana shuwa ha kushereketa vanhu vakagashira mwana ikokoko akashereketa sachigadzira itoni shuwa bva mugadzira ndobva takukambaira chakazoshota chisina zotaura kuti zvamuri kugadzira kuti akambaire zvinoitwa nevamwe gadzirai futi kuti agone kutsanangurawo zvakanaka pfungwa dzake asikazoziva kuti ndozvichazoitika kumberi eh, akabva agadzira shuwa abva tanga kukamberawo sezvi zvinoitwa vamwe vakuzotsanangura manje hazvisanzisiki zvakutoshota hazvichabudi zvese ya eh, sekuru inini handina hangu zvakawanda eh, zvandiri kuona panapa zviri pamusha pano zvakutoda kuti sekuru vambo vambotiparurira tinyatsonzwisisa kuti nyaya iyi yakamira sei eh, because ha inini ha ndabereka ndaguma pamwe pamwe makadini baba makadini tiripo zvedu tiri nani mm, muri kuona tiri kusvika nababa wenyu ani ndo baba wenyu eh, chokwadi ya chaita kuti tisvike pano taona baba vachisvika kumba wakuya mai wayo zvavasvika kumba sefoni panobata network pamatero panataura nyaya yavo maringe nedambudziko ramuinaro imi nerine munin'ina wenyu hameno ndiye here uyo ariko nditi so tisinganzwisise kana ndisingazivi dambudziko renyu rekustroka Rakatanga sei? Zvakambofamba sei? Dambudziko rangu raka ndaitamba bhora kutamba bhora pamusoro apo eh, rakauya bhora so ndakati ha bhora ri ndokwanisa kurita sei kurijambira vana sei vana rieda pona ndakajamba ndichiri hedha ende kwakanonisa endesa bhora ka vharaisa nyanyasa kuenda ikokoko inini ndichidzoka kudzoka pasi vana ngoti pu vana totanga kudzwa side rangu rese iri rese iri kunga raita sei raboro nekrembi so haa kubva ipapapo nzewe dzaka dzakutohwinya kumboenda chipatara haa kuda kuzodai haa bva zvaramba kubva ndazomboenda kuno madzibaba vanoita mushe ndakutofamba haa kudai tumwedzi vakadzokorora futi kusvika izvozvi so ah, saka sekutsanangudzwa kwandanzwa kuchiitwa nababa maiuya henyu kuno Tinofara. Mbomonera kuchimonera changu ndimbogena. Timboite zvatafambira. Mai ya sekuru anga afambirwa nemurume ndini. Ava vamukuona tinawo ava ndivo veredhiyo, ndivo vamakatanga kufonera musati mafonera ini, saka makazopuwa nhamba dzangu navo, ndosaka mukuona tasvika tese panapa tichida kuti tibatsiridzane, tionesane futi nechikamu chacho kuti zvakamira sei. Tisati tapinda munyaya dzekukubatsirai, tine zvatida kutanga tanzwisisa. Ndosaka muunza ndiri kubvunzana nemukomana kuti zvakafamba sei. Ndanzwa iye achitsanangudza. Amenoti imi mungakwanisa here kunditsanangudzirawo futi kuti mukomana uyu asvike palevhel raari iri, makamuzvara akadaro here kana kuti zvakafamba sei? Handinambomuzvara akadaro, ndakatomuzvara atori munhu kwaye kwaye. Chikazoti kanga chekuti akati achiti musoro wangu ukurwadza, achibva amboenda kuchipatara, achidzoka, aa musoro wacho uri kuramba uchirwadza, ndokubva angoenda kuground kutamba uko. Adzoka zvikanzi, a musoro wangu wanyanya kurwadzisa. Wo, alright. Ndokubva azombomuka makuseni akumboenda kune rukoto kumusoro uko. Paakadzoka isusu tinge tarara, iye akangosvikorara mumba. Makuseni ndakamuka ini, handina kupinda mumba, ndakabva ndaenda kugadheni. Ndakazoti zvekuma 9 9 ndikati achirega ndinobika. Ndichisvika, kobulazona nhasi makacharara here? Iye akangosimudza musoro kudai, ha iwe taumuka kani? Ndotoona kuti asimuke so ari kudzokera futi kunhu kurara kudai. Ha, ndobva ndadaidza baba wacho, a sekuru, uyai kuno muone mufano. Sekuru vakasvika kumusimudza so, ndotoona muromo wakusaidi, gumba richatoita atoita imwe type. Hey, ndakabva ndati, vakomana, zvaita sei? Ndo sekuru kubva wabuda, kubva wadzisa muromo, vachimutowa towa, vachimutowa towa. Inini ndakutochema paya, ndovakati usacheme, iye akutondiita samachemere ndiri kuita. Ha, ndobva ndatoona zvatondiomera. Ha, takambopinda makawanda. Ha, zvacho zvabva zvatondiomera, zvabva zvati vese vari tune mukomana, ha, vatondishatira. Ko uyu mukomana uyu, chii chakaitika paari? Alright, uyu mukomana uyu, takabuda taienda kumaricho, tikati tapiwa hembe iko, tiri kuendawo nhasi kumaricho, tapiwa yandikubva atera. Saka paakatera apa, akatera aine tsvimbo. Fana hu vanhu vacho, ah, mbuya machaya, tapiwa nhasi, ah, kavision kainaka kasuita mushe. Handomutarisa zvangu, tikati it's okay, zvari kutakura kefocha. Pasina awa tobva abva adisappear, ndokubva ari kumhanda kugomoko, kubva uya kuno. Vakomana vakati tapiwa sikumuona, zvaaendepi? Ati it's okay, pamwe adzokera ke kumba. Tasvika kunoko, tosvika panapa, nditoona, ei, mwana atochinja. Ha, sei? Baba vacho vachikati handisi kuziva zvaitika ikoko. Ndikati aa afuma zvakadaro nhasi. Alright, ndobva ndatogara pasi, ndakusunga fodya ndiri papa, chibudisa fodya ndichisunga apa rakudai dai, ndokubva nyitsonditarisa so, kubva andiseka so. Ndikati, ah, kwe urinyondiseka zvakadii? Saka akataimira baba wacho ngwari kutema huni, achibva nosvikotora rimwe demo rinenge riya, kwakubva aenda akupamusasa, kwakubva asvika demo kumbwa yake yaivhima nayo, demo kwari kuti ka, kuti ka. Oh, ndobva wamhanya, zvikanzi iya uyu musikana, ndobva adzoka, zvikanzi, ah, tete, uyai muone, tapiwa zvitema zvisingaiti. Ndosvika ipo, ai, kuwa zvitema kudaro ngei? A, ndakarwadziwa zvisingaiti. It's okay, tagara tongoona down, haachatombodiri kuti ane mumwe munhu, haachatondini kumborara pano. Action yacho yekufunga kuti uyu mwana atochinja zvisinganimbozivikanwa zvakabva sei. Ah, kubva zvatongondinetsa kusvika nanhasi, atori down ipapa. Kugeza chaiko anenge asinga, akatogeza nezuro nemvura yemudenga vaibva kutaundi, anenge aramba achingofamba achienda kana asina kugara ipapo. Saka zvinhu zvacho zvabva zvatondinetsa kuti hei, wese vana ava zvopanyodiwa. Alright, pamuri kufambawo imimi muchienda kumaprofita nevanobatsira, vari kuti chii chiri kunetsa pamwana? Vamwe vari kuti pavana venyu? Vamwe vari kuti hanzi izvo, ah, baba vacho zvavakadii, zvavakasobva long time kumusha, kana kuti havana kunochema baba wavo kumusha, baba vacho ndowakutonetsa vana. Ndikati, o, vanganetse vana? Zvikanzi ehe. Vamwe vanoti hanzi imhepo. Saka ndabva ndazvishayirwa. Vamwe vakati wavengi, ha ndabva ndazvishairwa. Asi kufunga kwenyu mhai, muvengi angapengese mwana here? Angastrokese mwana kubva paita urwere hwakadaro so angori muvengi achikuvengai achikuvengerei? Ipapo ndikashaya kuti ndine yangu ini, ndiri kungotamburawo ndakadai. Vana vese 3 down vese, saka ndine yangu, ndinotongoshinga ndiri ini nababa wacho tiri vahidi wese wakadai. Zvikomana zvaitotibatsira kushanda kai, asi but haa zvabva zvatondiomera. Nekuti baba paataura ataura zvemukomana zvevakomana zvemusikana wanga wasina tombotiudza. Oh. Musikana tiri kutosvika tiri kutorionerawo pano. Ndopatiri kutotanga kutozviona kuti sho pane nemusikana futi. Nemusikana zvakare. Ah, pakatoshata. Ah, saka ndiri kubva ndaita munhu asina kana basa. Unombosekwa nevamwe unongoti woseka iyo hameno. Vamwe vanoti wanofa he, ona zvavakuita vana vacharari mumba he. Ndati hameno vachibuya maprofiti nedzimwewo n'anga. Ah, aiwa vanotora zvavo mari dzese dzatakarima fodya vachienda hapana chabuda. Asi kuona kwenyu imimi nekuti baba ava dzinza ravo harisi remuZimbabwe ka? Ehe, harisi remuno. Baba ava kuona kwenyu vanga vasingafaniri kuenda kumba here nemhuri? Ameno. Sematauriro engu akamboita ivo vamwewo vechechi vakati imimi maifanira kumbotorana wese mese nevana momboenda kumusha. Ava vakati it's okay, mari ndiyo iri kumbondidii, iri kumbonditatamudza. Ndikaita mari ndotora vasikana, kana vamwe vasikana vakaroorwa vongoti ah, baba tikaunganidza mari tozobuda tese tochimboenda kumusha kwenyu, nekuti vese ava takavabereka havana kumboenda kumusha kwabo. Imimi wacho munoziva tezvara venyu? Munoziva here tezvara akazvara baba? Ndinoziva. Ko mai akazvara baba? Saka kungogara. Saka baba, nyaya iyi handi mambozwa paye ndichitaura kuti mushonga mukuru zvazvisi kuda mushonga be mushonga muhombe madii mamboenda kumba vanoratidza mhuridzi kumba pamwe mungasunungurwe vadzimu wenyu vanenge vachikudai imimi mai wenyu muchikuziva achiriko here muchikuzviziva here? Akakare pamwe akatofa. Uri kuti pamwe baba kakare pamwe akatofa. Saka muri kuona saka zvakadai so vanogona kurwarisa vana kuti mudzokere sezvo mambotaura kuti baba akazvara baba wenyu anga ari chiremba muhombe handiti? Saka zvaanga ane magamba zvikwambo handiti ka zvaaipa vanhu zvaifanira kunge zvine vanhu futi vaifanira kunge vachiziva magadziriro aizviita nekuti chikwambo unoziva magadzirwo achoitwa. Handizivi magadziriro acho ini. Hamuzvizivi handiti? Chikwambo manje regedzai ndikudzidzisei. Mukangonzwa kuti taipa vanhu zvikwambo, tsatswai muzoone wana waakurasika njere. Mukasvika paumba pen'anga dzinorombesa hombe hombe hamushayi benzi. Mazvinzwisisa? Izvi ndaakurasa muromo, ndaakuzvitaura vachidzisa. Hamushayi benzi. Mukana masvika paumba pen'anga inorombesa handiti? Hamushayi benzi. Hamushayi chimumumu. Mazvinzwisisa? Munozviona ipapo. Saka imimi chinogadzira kuti chikwambo kuzonzi chinzi chikwambo munhu anomutswa kumakuwo uko okumbirwa oshandirwa naye opingwa nemishonga amutswa kumakuwa akuchishandiswa chaachikwambo. Ehe, ndiye anogadzirwa kunzi chive chikwambo. Saka sekuru venyu zvaaiita izvi vanhu vaaisomutsa achishandisa pamwe pacho vanenge vakuda kudzokeswa havo nekamba wavo, pamwe vanenge vakuda kugadziriswa, vakuda kudonhodzwa. Saka imimi vazukuru vacho muringonziwo muri mumasango hamuzivikanwi pamakasouya muZimbabwe mune 12 years. Pamwe vari kutotiwo makafa futi. Ai, apa kutaura chokwadi, munonzi muri mupenyu here kana kuti munonzi makafa? Utonzi akafa, wakaenda kun'anga ndoparo zvonzi aiwa haana kufa bariko. Ko kun'anga kwacho ko kana achinzi akafa? Muri kutosumwa kuvadzimu kuti munasvitsawo kuna nhingi. Ichokwadi ichi? Chokwadi here? Apa tirambi basa kuri chokwadi. Chandokukumbirisai ndechekuti dambudziko tariona ya dambudziko haisi diki barakakura kukurisa asi tisati takurapai tisati takupai mushonga kuitira kuti vanhu vasazotituke nekutishora tsvagai mari nemhuri dzenyu handiti ka muende kumba newanoendeka nawo handiti kana, kana masvika kumba ndokuchabva chiremba wenyu paumba penyu ko kana vakafa vanhu iva vasara vanin'ina vangu endai kumba hazvina basa imimi endai kumba paumba pana baba wenyu ndo pane midzimu yenyu pana mai wenyu ndo pane midzimu yenyu manzwisisa ndiwo vanokuberekai midzimu yavo ndiyo mbereko yenyu saka munoti masvika pakuchembera kudai so muroora haazivi kumba kwamakabva anongoti muri saka munoti ngewepi munoti ndewe kumozambique mm. asi hamuna kumboda kubvunzawo kuti mhuri family yenyu iri kupi dzinza renyu riri kupi vachitaura ndokumozambique iko kumusha kwavo ikoko ndokune family yangu saka imimi hamuna kunzwawo mwoyo wekuda kumboti ngatimboende timbonoone hama dzako ko kana baba wari chipoko munoziva sei ko kana variwo pamwe baba awawa pamwe wakaita zvekubikwa because vanhu vekumozambique kutangira tete zobwe malawi mukunzwisisa vanenge vakaita zvekubikwa vanhu ava wouya ari mudiki izvezvi izvi fungai kuti akataura kuti ndakauya ndine chii 12 years kubva kutete makasvikirepi Taimbogara kunyanga. Makasvikira kupi? Kubva kutete makasvikira kupi? KwaMutare Water Company kubvumba. Mambo ndiani? Masquata kamambo ndiani? Water Company. Makapinda nekupi mi? Kubvumba iko. Makapinda nekuvhumba? Eh, tobva taenda. Saka munotaura kuti makakwira tete tete guru guru katandika katandika honde vanduzi pamanika Natokuziva katandika wena. Ndozvandikubvunza. Eh, Ndiyo road yacho yekutaura ndizvo. Pamapinda nepamashipanda. Ehe. Pamachienda pavhumba. Ndopamakasvikira. Ndakasvikira munhu andandinaye anga nemukwambo wake aigara pawater company ipapapo muri mumasquat. Wamakauya naye mimi ari kupi izvi? Ah, akatoendawo amene kuri kwainzi kunora nora kwakamboenda achitisiya tiri mumasquat imomo. Dzimba dzakapiswa nemakomiredi chinzi ibvai muno muenda mukwire pfuma muende kugoko muende munyanga. Iye anga asipo atobva kudhara zviro zvake zvakatopiswa futi mumba imomo. Ini ndabuda ndaenda kupfuma. Saka hamuna kuzoonana? Ngatina kuzoonana nemunhu iye. Apa ndiwo wamakauya naye? Eh, ah, haziri ndakanaye nini anga ari mucomrade wekunoku. Aindiendesa pane mukwambo wake. Mukwambo wake pabhema paotro company apa. Pamapofu apa. Ndopaigara mukwambo wake mucomrade wandakauya naye uyo. Ndiwo makabva naye kutetere? Ah, ndakabva naye kuchimoyo kwataigara nababa manje. Ndokandabva naye kuchimoyo manje. Achiti handei kune mukwambo wangu kuZimbabwe. Iye anga ari muhombe ini ndiri mufana mudiki. Tobva tauya. Ane bhegi rake rine sadza kumusana. Tobva tadambura remakomo netsoka tobva tapinda motor company mvumba. Mamambo ndiani? Mamuchira mambo ainzi mambo ndiani? Chafa chaipa. Ah, chafa chaipa. E mambo ndiani anga ari kubhema vhari. Uye anga ari chafa chaipa uyo. Kwatakasvikira uko. Ndekwachafa chaipa. Mambo ndiani anga ari kubhema vhari udzasi. Madzimambo akazoparara pamusana pakuzopisa dzimba idzi. Idzi muri mumasquat. Ndamutuma. Imimi makauya orit ndazvinzwa. Saka pamakauya apa imimi makauya muchienda kuno muchida kuita basa rei? Because 12 years. Ah, munomhara Munenge ngeri basa muchiri rese rese. mudiki stereki. Kwaikaiwa kofi tumwe twakaita kunge nzambara so kofi ikoko saka kwasina basa nemwana mudiki ba waingokaya kofi isa bucket 5 cents bucket ikazara 5 cents bucket ikazara 5 cents mabvumba otro company Imimi baba imimi. Chandikuda ndechekuti imimi munofanira kutaura chokwadi. Mukunzwisisa? Nyaya one motaura chokwadi. Chiripo ndechekuti hamusi munhu wekutanga ba mukundiudza nyaya yekuvhumba. Ndakuvhumba ndaka. Muchibva kuMozambique ikoko muchiti takasvikira kuvhumba. Saka chandinokumbira ndechekuti munofanira kutaura chokwadi. Mukataura chokwadi mhuri inogona kusununguka. Imimi kana muchikwanisa toranai nemhuri dzenyu. Ndofunga kana kuti mune hamushayi chinhu chinokupai mari yekuti munokwanisa kukwira bhazi muchienda kungambokudhurirei kuenda kumusha. Ndizvozvo. At least asi kana muri vanhu vakadya mushonga zvinoitika futi izvozvo hatizvirambi. Asi chatinokumbira ndechekuti vana ngavasunungurwe, vana vaitewo life kana kuti waite upenyu hwakanaka wazochemberewo kusvika pamuri. Ndo mashoko angu inini andingataure nemi ekupedzisira. Hameno kana muine mubvunzo. Inini mubvunzo wangu kwekuti kana zvakandiomera kudai inini ndakabekerwa muno saka haini ndinongobvawo pano because a ndinenge ndichitambura nguva refu. Ndinenge ndichitambura nguva refu. Ya nesituation yandaona haina kumira zvakanaka. Amene izvo vachirinda. Ya, izvo takutongokumbira sekuti vana vasununguke. Ndo pane pane nyaya yedu ipapo. Nekuti havafaniri ku zvichida pamwe sekutaurwa kwazvaita kuti kuna ana baba uku kunogona kunge kuine zvinenge zviriko zvinenge zvakaitika. Hazvifaniri kuti zvichizovhiringa vanhu. Nekuti zveshuwa dambudziko riri panapa harakakura zvokukura zvezvi. Saisu chatatangokumbira ndechekuti at least vana vasununguke vakwanise kuitawo mabasa, vakwanise kungoitawo sevamwe vanhu zvivatambanukire. Zvichida zvikadaro kana amai vanorerukirwawo zvekare. Nekuti amaivo vari kutotaura kuti aini ndingoriwo wemuno, handina chandoziva nezvekuMozambique. Patsanangudzo yavo vatotaura zvekare kuti haina ndinombobvira ndakaendako. Zvichida havana kutombobvira vakaendeswa, pamwe pane zvikonzero hatizozivi kuti sei vasina kumbobvira vakambononziwo ava ndo tezvara, ava ndo vamwene. Izvozvo zvakangokosha kuti munhu anozivawo futi kuti dzinde remurume wangu riri apa. But kana zvakadai so manje panonetsa. Ya, izvo zvezvo tokwanisa kuvabvunza futi. Baba, imimi ndofunga ameno mwanasikana wenyu handiti totaonana nemupasha mukomana ada kumuroora handiti ka? Mukomana uya uya kana imimi mukasaziva kumba kwemukomana, mukasaziva baba wake kana mai wake, munoti imimi mwana wenyu anani aripi? Zvinozotoita kuti tizive kuna baba namai wake. Zvinoita kuti muzive. Ko imimi sei mukadzi wenyu uyu musina kumuzivisa? Ndinombozivisa kuti tikaona mari tomboenda kuMozambique mumbondoonawo. Hayi, Mozambique handiendi. Aka. Mungatoende imimi, hayi mimi endai. Ndakaenda 2009. Ndadzoka varipo. Alright. Maiyo, mune makore mangani marorana nemurume? 35 years. 35 years marorana nemurume. 85. 85. Haasati auma 40. Eh? Anofana kunge atosvika 40. 85. 95. Ndizvo? 2005. 2015. 2025. Saka atove 40. Ato 40 years. 40 years. Haupenyu. But imimi hamuto makatosununguka kugara musingazivi mai vake, musingazivi baba wake kana hanzvadzi yake. Kuti chitadzise kuti munhu musawirirane kuti unoona hama yake ka pane zvinenge zvichiitika sekuru kuti mumwe munhu akakuti akubata rafu uri munhu sei no ukazoenda kumusha kwake chii chinozoitika saka chimutora kuti asekuru so enda henyu nekuti mukati amundibata rafu munosimabatire munondiita ikoko munozondibata sei nekuti panapa tine chinetsana panapa inyaya hwani panapa inyaya tine chinetsana sekuru panapa sekuru ava vanenge vari kuti ndingori hure saka zvinhu zvinongogona zvingotishungurudza saka ipapo murume iwe unogara wakangondinetsa kuti ha ko ava ndikazoenda kumushaka wake kusina hama dzangu uku ndozodii endai sekuru mozongodzokawo endei ndingoripo. Asi chakakosha ka ndechekuti imimi maifanira kuziva baba wake kana mai wake nekuti makazvarirana. Mune mwana here asiri wake uyu? Koita second bond iye, koita third ari kwakarorwa kumufashamo, koita fourth ndiye mukomana uyu, wechi five ndiye musikana wamamboona uyu. Musikana wasekuru. Asi murume wenyu ndiye ngori ndiye, saka chakakutadzisei kuti munofanira kuzivawo mubereki chii? Unga akarongeka, ukatipa mari ukati mari yakawanda panapa hende tinoenda. Kana wati mari tichazotsvaga mari, it's okay. Ikabatwa ichishandiswa tumwe senge izvi tete takaita pa 3 years dzete takatarasana nadzo idzi. Aiwa tete tafunga kuti tinoenda zveshuwa. Ndobva patava kuita dambudziko remukomana uyu azorwara hake last year, ndobva takagorera pera. Uyu ndiye atori nehondo. Saka kwangoona mari mombodaidza chiuya pano muchinyeperwa muchididi, saka kubva zvaita dambudziko. Ndofunga advice yandakupai haisi kuda muprofita, haisi kuda n'anga. Hongu ndiri n'anga, asi advice yandikukupai haisi kuda isusu, ikuda imimi nemurume wenyu. Mazvinzwisisa kuti musunungure chi wanawo, because isusu tichiti musingadi kuenda tinenge takuda kubvunza kuti imimi nemurume wenyu ndimakaromba here, mune zvinhu zvikutadzisa kuti zvikupengesa vana, zvikustrokesa vana. Ndopatinenge tida kuziva kana makaromba munei chamakarombera. Ndo zvinhu zvandinoda kuziva izvozvo. Hapana. Because ini ndinonyatsotaura handitadzi. Aiwa, chokwadi chakanaka. Munei chamakarombera? Muri kunzwisisa? Hapana, imba ndodonha ine mvura. Saka ndinge ndida kuziva kuti zviri kumbofamba sei. Ini pazvakabva sekuchaiko chaiko nyatsotifungisisa fungisisa vanhu vanondinetsa. Tambonzwa baba vachitsanangura kuti mukomana uyu wekustroka kanzi wakaba mbudzi. Nhai, shuwa here baba? Mbudzika? Mm. Ya, ndakaitora kudhara chaiyo. Makaba mbudzi? Eh. Makaitora muchiishandisei? Ah, unotengesa. Makaitengesa mamuri wangani? Ndandindega. Mbudzi yekupi? Pamusoro apo panonzi pambuya Gwenzi. Saka mbudzi iri kudiwa, ndozviri kutaura? Eh. Zvisisiri zvekumusha zvedzidza zvoda kuonekwa nevabereki vacho. Imi musade kuramba ka imimi, zviri kutaurwa ndizvo. Imimi kana vari kutaura kuti hungu, kana dai vana vakaba zvavo vachida kuzodii, kuzorapi, kuzoripirwa ndezvika kudzinza kwenyu kunofanira kuendwa navana wenyu. Apa tisi kuramba, sekuru atovarambiri because zvakutaura idama chaivo. Ndizvozvo. Aiwa, Chose. istage ende ndoda kubvunzawo zvangu. Asi mashoko angu andataura ndeyekuti mimi endai endai kumusha nevana. Chokwadi ichocho. Handiti? Kana kuti kumusha kwacho hamuchakuzivi. Ah, kwakabviwa kare. Ndinokuziva. Unokuziva. Eh, pataigara mushimoyo ndopaziva. Kana kuti mimi muda kumbotanga mamboenda kumba. Ndoenda iwo asipo futi anozoti uringouya vega iwewe uchiti ndine vana vari ikoko. Ndakambosiya makadhi mudhara ikichaiona mukadzi uyu muroora wenyu uyu mwana wenyu ane nhumbu uyu uyu mwana wenyu futi uyu mwana wenyu muzukuru wenyu futi wese makadhi ndikasiya ikoko mapikicha aya takapikicha mutaundi umu asina kupikichwa ndeuyu wese wakapikichwa uyu ndiye asina kuenda nefoto baba haina kusara foto iripo vamwe fo yese foto dzavo dzakasara dziri kana dzakachengetwa saka ndinopaziva Alright. Mari ndiyo ikunetsa, manetsero ekuita ndiye tikarima foya tikawana mari takutorapisa varwere iwaya, mari dzapera, murwere haana kupera urwere hwacho, mari ndiyo irongopera chete. Ipapo tapanzwa advise yeku yatakupai ndeyekuti handiti muri kutsvaga mari Eh. mari yamuri kutsvaga imimi yekuda kurapisa chitsvagai mari muende chi muende kumusha nemhuri mukana mobva ikoko mozouya tokurapai mahara hatisi kuda mari mapanzwisisa Sekuru pane mukomana uyu. Pakaoma. Kutokumbisa. Pane mukomana pakatooma. Ndotakatofunga sokuenda. Saka kumusha ikoko futi hatomboendi. Uyu anoenda anotadza nei Motikari toenda kutauni tinotenga madhiri. pane pandakabuda musati atazviwa tomusunga kutomusunga kutomisa mota. Saka pakashata pane mukomana uyu. Uyu zviri nani ukatsvaga dziri mota muchifamba nemota. Iyeyu ndiye hapana basa. Kana mafunga kuzoenda munotitaurira tinouya tomudzikamisa kupinda mumota. Mm. Ko izvozvi dai matakumbira kuti mudzikamise pakufamba kwaanenge achiita kungofamba famba uko. Nyaya iripo hatinofambira kunorapa. Tauya kuzoona. Tauya kunozoona. Saka tikati tauya kunorapa tinganyepe. Manzwisisa? Tauya kuzonoona nekunzwa ende nekukupai mazano advice chinhu chakanaka. Mashoko akanaka anotodarika mushonga. Munozviziva. Kana makaremerwa mukaona munhu anokukanzirai akatonaka iyeye kudarika ari kukupai mapiritsi. Manzwisisa? Because unogona kupiwa mapiritsi ufunga kuzvisungirira. Unongoenda chete kunoita sei? Kunozvisungirira. Hautadzi kumwa mushonga nekuti munhu aku auya achikupa mvura. Asi kana akuudza kuti one zviri pamoyo pako zvauri kufunga. Ita zvakati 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 zvakati. Pfungwa dzako hadzichagumi. Waane pekutangira handiti? Ndofunga ndo mashoko. Ndatenda hama. Kana muine chekubvunza futi nechekutaura. Musare mupangani. Zera renyu iri hatisi harisiro zera ratingataure kuti munoudzana nyaya yechihure ka zvakasopera kudhara. Ndonyaya here muti munoramba muchibatirirana machembera ava vachembera. Patone vamwe vari kutadza kusvika makore amuri aya muchembera. Eh, 52 years is not a joke. Mane 52 years. Saka zvitaura kuti wamwe vanhu havasvike ipapo. Vari kutofa vasina kusvika pachi? Ehe, saka chatinokumbira batanai. Itai chinhu chimwe chete. Muone kuti munoita sei nevana, vana ndevenyu. Hamuna imwe family pamunomu imimi. Munongonzi panonzi paani ko pana? Pamachaya. Pane umwe here machaya kuno kana ndimega? Samuzvona hamuna kana hama. Hamuna. Imi kumba kwenyu ndokwaangatoti ndo hama dzake. Saka zvingaite here zvekuti mukwasha anotaura kuti kwatezvara ndokumba kwedu? Hazviiti. Ndiwo mashoko. Aveno vachirinda. Isu tapedza nawo. Ah, ini Inini mashoko angu angori kungokurudzira kuti eh, pamwe pacho imadhetse ekuti munoenda rini eh, izvo zviri kwamuri ndi munozogara pasi moonesana kuti munoda kuenda rini uye zvinhu zvenyu zvinenge zvabatana rini. Eh, asi sekuru pamukomana hapana zvinokwanisa kumboitwa vasati vaenda havasati havo vaenda asi Tati kana wakuda kuenda kana wakuda kuenda kuti mai varerukirwe pamukomana uyo hapanawo here kana wakuda kuenda unozondiudza ndozvandataura Kunenge kuri kudhara sekuru tigore mavo yanhasi tisati tamboisa vo yacho pasi. Fodya zvega inokupai mari. Inototipa mari. Tinoona mari kamwe chete pagore. Tikatengesa huni dzinotopera totoshaya nedzekubikisa. Baba. Muri sei? Anonzani? Tapiwa. Tapiwa. Iri sei? Tapiwa. Uri sei? Tapiwa. Tapiwa. Ukude. Ndikupe. Tapiwa. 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 Kuda dhora. Eh? Tapiwa. Tapiwa. Taura neni, ndini ndiri kutaura. Vasida bhebhi. Eh? Asida bhebhi. Andi kutaura. Dara. Dara. Tapiwa. Tapiwa. Samutoda ndomagariro ake. Anenge akagara akataura hapana atata nemunhu. Iso anongofunga ipapo akakasunga kumamvura. Zvikasvika abhagezi makumbo uya zvakadaro. Mukogara ipapo akagara ipapo. Saka pahwani biki dese topenga kukura manje zvekuenda kutaundi. Kuda kutaundi vodzoka saka nezuva vakadzoka nevane mvura zinga iyi. Nokuti padai musugara dai bachina inge iri mumakumbo uya yakazosungwa kungwa nemvura zvenezuva. Asvika azoona kuti yei makumbo angu akutosemesa kwakutoti akutotugeza. Tomuti hembe utochinja hembe ipapa pakuti unongobata ndari chaiyo kutogeza hembe. Alright, tazvinzwa. Ah, ah, ndipindurei zvandiri kubvunza. Ndati kwamunoombera vadzimu venyu ndekupi? Ndinoombera kuchikuwa mukicheni. Ndokwamunoombera nditi? Eh, mukicheni kuchikuwa. Right, saka ngatipindei mukicheni macho. Aye. Toda kuti kamuombere vana sekuru tichazokuudzirai zvekutaura mapedza kuvasunga. Nenia. Ndombanza kukumbira nebute. Ndatora nheko yayo. Ati mune machira. Eh. Makatomasuma kare. Akambasuma eh. Ndakasuma. Machira acho. Alright. Munokumbira pakadai so here kana kuti munobvisa mapoto? Aiwa. Ibva ipapa apa uyo usiri wangu. Totanga tokumbira. Ehe. Kuna yavu. Foja iri kupasani yavu navovo. Pane yavu imwepo foja iri kupasani iyo. Sampano lele fepano tiri kukuuzani mboti foja njimweyi. Nyang'anani wana watu pamwe pano pa wari kudwara ndipo. Sampano wana wari kudwara pamwe pano. Tachemerambo wana angu anyabezi. Anyabezi atachemera wafuna kutithandizambo atirapirembo wana wana warimbe. Nemwepo tambe muri kuonambo wana anu wari kudwarapa muchiwarekererapo imwepo munalekereranyi. Nemba nani imwepo muri kuwarekerera achidwarapa ndipo wana wazukuru wano. Pamwe tsampana lero tikupasani foja. Foja njimweyi. Tachemerambo anyabezi atithandizembo arapembo wana warimbe. Nemwepo tambe ndimwepo mankhwala makulu. Chitanimbo kuti wanawo walimbembo ndipo pamwe pamwe pano. Foja njimweyi chilenje. Foja tikupasani tachemerambo anyabezi lero. Anyabezi mbamwewa atithandizembo kulapa wanawo. Naimwepo foja tikupasani mulithandizembo chitanimbo kuti wanawo atambe walimbe. Wakhalembo bwino baphatembo basa chikachita iwo kumambuyo kule. Tsompano lero thangwirai wana wari kudwarapo. Tithandizeni mboni ndipo imwepo. Chilenje. Mbarame. Yavu. Thandizani mboni wana wanu wari kudwarawo. Titani kuti alimbe. Unana nyabeza atachemera lero. Abuya thandizembo arapembo wanawo. Na imwepo wapasani mboni mphamvu. Watithandizembo. Ehe. Ta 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 ta. Mataura? Eh, ta. Aha, mawaudza vese? Nauza wese wanavona vovowa. Alright. Izvo pamusoro varidzi vemusha nachirenje ndokumirai sezvino ndokutaurirai kuti hatisi kukushorai, hatina uya kuzokutongai pamusha penyu, asi tasiya urwere hupinda pawana mhuri yose yoita kudzengereka. Hakuna zvinhu zvakadaro. Imi muriko nemhosva yei? Tinoda kuona vana vachisara vachiita zvakanaka. Munosara muchizvimwaya. Right, munosara muchikusha. Ehe, munokusha mumba. Tichazoita kuti rimwe zuva mozouya motora mishonga yekugezesa. Handiti? Ndatenda. Vanongogeza akadaro togeza. Iyoyo wacho unogeza. Eh, takuenda isu. Tinotenda. Musare zvakanaka. Aiwa tinotenda.